kune vanotera Chibanda Media nyaya yatakabata nhasi muneiziva hatida kunyairebesa hedu handitika inhau yamama vakazvarawo mwana akaremara ndokubva watizwa nemurume. Ndofunga takamboita vhidhiyo yacho kumashure uko, kune vasina kuiona tichaipina mucomment section. Saka mama vaitsvagawo help vatamboya vatavaita vhidhiyo. Saka mama makasara zvakanaka. Zvaizvozvi ndakasara hangu zvakanaka, asi zvaizvozvi upenyu hwacho hwakangoti home. Alright. Saka kubva pane vhidhiyo ratakaita makambowanawo here help? Hapana. Alright. Saka isusu tatumwa nevanonzi Sekuru Musundagore, ini ndonzi Manasi mwana kwaChibanda, uyo anonzi Teachcatch DJ T1 Teachcatch MTV. Saka tine grosa ratatumwa naro, ndofunga ndo ramurunguona rirapo iro ine mari hatichakusvitsai if wangu wasvitsa mari yemene. Mari iri panapa pane $44. Right, now iripo. Thank you very much Manas mwana wekwachibanda nebasa ramakabata makauya panapa mukainterviewa mama. Saka so Sekuru Musundagore ndichiremba wemhando yepamusoro, ndo chiremba vakagara pamusoro pezvimwe zviremba kana tichinge takutaura. Saka so wakaona vhidhiyo yakatorwa neChibanda Media, wachibva wanzwa mwoyo wavo kurwadza, wakati nai Manazi, ko mwana uyu ari kupi? Manazi achibva ataura zvakanzi no mama anogara kubudiriro so. Saka Sekuru Musundagore vatituma vachiti ndakanzwa mwoyo wangu kubatikana, ndaona mwana, ndanzwa nhoroondo yakataurwa namai vachitaura kuti ndakabereka mwana ari chirema, baba vacho vachibva watiza. Saka so mama vatori nemwana anorarama neurema. Saka Sekuru Musundagore ndo watituma pano, wakatenga grocery, wakati mama waonewo wabatsirikewo waine mwana vachidya nemari wekutiwo pamwe mwana anoti mama ndikudawo mazepe, ndikudawo chii, ndo yatakupai. Saka ndo nyaya yatafambira. Saka tinotenda kuna Sekuru Musundagore zvikuru sei tichinzwawo mama mashoko avo kuna Sekuru Musundagore vatituma pano. Unoda kuti kudii kwavari mama? Tinotenda mhuri yeZimbabwe nekutenda sekuru vandibatsirawo pane zvavandibatsira nazvo. Ndinopa kutenda zvikuru kuti ngavapa vatapudza ngapawedzerwe, Mwari avaitire nyasha. Alright. Munokwanisa zvakare kupa vatariri namba dzenyu kuitira kuti kana pane umwe munhu arikuda kukubatsirai angokubatai direct. Namba yangu inoti 077 87 12 78 1. Alright. Muri yeZimbabwe kune vari kuona vari paChibanda Media, endai zvakare paTeachcatch TV munosubscribe pakuwanditika. Kuna vari kuona vari paTeachcatch TV uyai zvakare paChibanda Media. It's chi makuti Teachcatch TV. Alright. It's now lockdown. Alright. Thank you very much muri yeZimbabwe. Tinotenda zvikuru. Inini ndichinopa mbiri nekutenda zvikuru sei kuna Sekuru Musundagore, tichiti mwoyo wakadaro ngaupfuurire mberi. Zvakare musaitire mama wachete, itirawo nevamwe vari kutambudzika. Saka so thank you very much kuna Sekuru Musundagore, ndo watituma. Ndingangoti ndo wangu mashoko Manazi. Alright, muri yeZimbabwe tichirimo muchikamu chedu ichocho. Panapa ndina bishop wandinawo, vari iwo bishop vari kuchengeta zvakare mama vatainga panapa. Saka ndikuda kumbonzwawo mashoko mairi matatu kubva kuna bishop. Bishop mungatitaurirawo mashoko mairi matatu kuti muri kuda kutiwo kudii nekutumwawo kwataita panapa naSekuru Musundagore. Ndinotenda, ndinoitwa Bishop Simango. Ndakaona dambudziko rina mai nemwana, ndikati ngavauye ndiwe ndinogara navo. Ndoda kuti nditende zvikuru kwazvo kuna Sekuru Musundagore. Hongu ndoziva kuti
vamwe vanogona kufunga kuti sasekuru vanoita zvechivanhu asi shoko raMwari rinoti kunamata kwachokwadi kunobva pakupa pakubatsira sezvavaita izvo kunamata kwakanyanyisa tinoti Mwari vavaropafadza vavaitirewo zvakanaka nehama neshamwari munongoonawo dambudziko rina amai ava nemwana rakakura vanokwanisa kubatsira sezvaitiwa nasekuru izvo itai saizvozvo Mwari wakuitirewo nyasha mazvita henyu mukoma Temwana. Aiwa tinotenda Bishop mazvita henyu.